Nyaya huru yatiri kungotaura mazuva ano inyaya yekubatana. Kuti tive nezwi rimwe chete murevolution yedu, uye tinzwanane pane zvese zvatinenge tichiita, uye tirege kutukana, uye titsiurane murudo. Ndokuti revolution yedu ienderere mberi. Munoona chinhu chese chikaitwa nerudo chinobudirira, chikaitwa nekunzwanana chinobudirira, chikaitwa muchiteererana chinobudirira. Revolution iyi ine vanhu vakasiyana siyana, saka inotoda moyo minyoro, moyo murefu, moyo unonzwira vamwe tsitsi, moyo unoyamura vamwe, moyo unodzidzisa vamwe. Nokuti takazangana imomo, takazangana kudaro pfungwa dzedu hadzingambofanani. Umwe anotombotopoyoyo, umwe achitopoyoyo, asi tichidzoreredzana kuitira kuti zvatiri kuda kuita zvibude. Mukatarira zvigananda zvishoma shoma, asi zvaonesa nhamu 17 million, kureva kuti zvigananda nguva nenguva zvinenge zvakaisa musoro pamwe chete kudai, kuti toita sei nemhomho yevanhu iyi todinayo, vachironga mastrategies avanoronga kuti vakudubure 17 million iyo vari 200. Saka isusu 17 million munoti tikabatana tingakundwe here ne200 yevanhu mazvigananda izvi. Kureva kuti chiri kungodiwa chete kubatana, ndokuti takunda. Aya maChina amuri kuona aya, zvokwadi maChina anotopinza maoko muhomwe nekuti anenge achiti mvumo takapiwa. Mvumo vapiwa kudaro izvo, that's why vari kuita madiro acho China, nekuti mvumo vakapiwa. Zvamunoona kana variko kuChina uko, vanogara vapiwa mapepa na ambassador ariko mukadzi uya ndiye anogara atovapa mapepa kuti kana makuenda kuZimbabwe chero pamasvikira bhamba ena 2 time bvise mavhesi aripo muyenawo kuno. Saka vanhu ava vari kutoti aiwa anenge avarambidza vari kuti anogotirambidza sei kuisi takapuwa mvumo yacho. Isusu kana tichiti pasine maChina tiri kutoreva kuti pasine vari kutonga ivavo, nokuti ndo vari kuunza maChina. maChina haangokaruka asvika kubhowera ega uko, asvika kuhwedza ega, asvika kumatebhelerendi uko ega, anotopuhwa mandate ekuti mukasvika pakati bvai mangopedza, hapana anoti pwiyo. Saka maChina nevari kuvapa mvumo vese hamba ena, hapana ari kumbonzi mutsvene apa, hakuna mutsvene pamaChina nevari kuvapa mvumo vacho. Nokuti isusu kana tichipenga kuti maChina atiparadzira nyika, ava vari kuti tiri kutonga vachiti hazvina basa, kureva kuti isitava kupenga kasi. Saka isusu kupenga kwatiri kuita uku havana basa nako, vari kuti aiwa hamuna nebasa resei mino kuti hamuna chenyu, ivo ndo vane nyika, isusu hatina nyika. Chatakaendera kuhondo hapana iwe, isu taiti tiri kuendera kuhondo kuti vana vedu vasare vari murugare, vasare vachidya rifa, vasare vachichera maminerals aya, vachiita zvine mutemo, vachigovana zvakainzana, kwete kuti mwana wanhingi ndiye anodya ega. Aiwa isusu taida kuti zvinhu izvi varume ngatidye tese, kwete kumunhu 1 ndiye anodya oga. Saka mukaona magrupu ese erevolution ari kutaura nyaya i1 varume yekuti ngatibatanei tibise China nevanhu vayo vairi kuvatuma, China nevanhu vayo vari kuvapa mvumo yekuita zvose izvi, nyange nekuuraya, kuunza makokaini, kuunza zvinodhaka. Pedzezvo maakuti anenge aunza chinodhaka anosungwa. Iwo maChina achipuwa faindi ye$300 anga akazadza marori 4 ekokaini, kwakuti aiwa chiinda zvako wapuwa bailout kuti anotora mamwe makokaini auye nawo. Asi vana veZimbabwe ndovama kuti unobva wagara mujere hauzobudizve. Imi nyambirwa zvese zvekokaini zviri kuitwa nevana venyu imi zvigananda. Vana venyu ndo vari kutengesa kokaini, vana venyu ndo vari kuhodhesa kokaini, vana venyu ndo vari kunotora kokaini. Vedu vanoziva kumhiri kwamakungwa kwainogadzirwa, vanokuziva vakambokwira ndege. Vedu vangazive zvinodhaka izvozvizvi, vanozvizivira kupi izvo zvibikwa mhiri kwamakungwa. Vedu vangazive izvozvizvi zvimatricks izvozvizvi, vanototya kusungwa chaizvo, nyangwe izvozvi kuti ngati machei hapana anobuda,
vanototya kana nekumachira marights avo chaiwo, kwakuzoti munhu angagarire kokeni inosungisa. Zvese zvinosungisa zviri kuitwa nevana venyu kumusoro ikoko. Vana vedu vakatovata vakatopusa vari kunoku, vanwa zvimusombodhya zvacho, vastika. Hapana anotomboziva kuti anenge achitsvaga angobata 50 cents kuti ndiri kutsvaga chimusombodhya, akawana dhora ototsvaga chimusombodhya kuvana venyu. Isu vedu vanganozvitsvaga kupi koko vanozvitsvaga. Saka ndiri kutika pasine unhu hwakaipa, pasine kunyembera vanhu. Kana muchitaura muri kumusoro ikoko, musafunge kuti muri kutaurira vanhu vasingazivi. Aiwa, muri kutotaurira vanhu vanoziva. Tabva kuhondo takaendeswa kuchikoro navaMugabe, mawar veterans mazhinji akaenda kuchikoro. Vasina kuenda kuchikoro vakarambawo havo vega, asi zvakanzi taakuvhura zvikoro zvemawar veterans, vana Chindunduma vananani, tikadzokera kuchikoro tikaita zvechikoro. Mandebva akati minini tiri macomrades. Saka nhasi musaone semuri kutaurira vanhu vasina kufunda. Ndapota takatofunda, tinoziva zvine zvichiitika. Saka kana muri ikokoko, zivai kuti muri kutaura zvinhu zvenyu, muri kutaurira kuvanhu. Ndini ndiri kudaro kuti varumeka titorewo semacomrades amwe enyu akaenda kuhondo akadzoka achiti tiri kuda kuti tisunungure nyika, asi tasingasununguriri imi, taisunungurira ruzhinji rweZimbabwe runova ndiro rwaakupenga nhasi, rwaane revolution yaagezai kuti aiwa zvamuri kutiitira zvakaipa. Saka hakuna munhu anovenga munhu, isu tinovenga masystems and actions dzamuri kutiitira. Hatisi kuda izvozvo izvo, tiri kuda vanhu vanoita zvinhu zvekuti nyangwe vanhu vese vanokuti aiwa ona aiwa maitawo zvakanaka, kwete kuti vanhu vese vanopera kuti hazvamari kuita handidzo izvo. Ezvo makambani ari kupera kuvhara, kana yatovhara motosekerera, asi yavhara muchisenza vana veZimbabwe vakuenda kumba, vonoitei? Ivo basa kusina, makambani hapasina. Saka vana ivavo vese vakanzi vakuchera mbeva. Zvokwadi avo amachaina pakareka, nyika yese inotigwa ikapera. Munonga mchiti munhu akanzochera mbeva dzinotengwa nani mbeva dzacho? Vanhu havana mari, makambani hakuna anotenderedza mari yacho. Imi mune zvimazigi zvamuri kugadzira zvacho, hamudi kuti zvisenzeswe pamaservice station, hamudi kuti zvisenze chaizvo. Saka isusu tiri kuti geza revolution, irevolution yevanhu vese. Irevolution isiri kuvenga vanhu, asi kuti iri kuvenga masystems enyu amuri kuita. Your systems dzakadhakwa, bvisai masystems akadhakwa. Vamwe vanombotaura kuti hatidi matinde, pfuma hwaya kunzi matinde ayo akudiwa. Kutamba nevanhu, musatambe nevanhu vakomana. Vanhu vanozovhunduka ka, vanotya, vanovhunduka. Saka vanozoronga zvana revolution, imi mofunga kuti vari kupanduka. Ndapota ngatibatanei, ngatirambe takabatana. Tinokunda chete, hatingakundi nezvigalanda zviviri, tinokunda chete. Pamberi negeza revolution, pamberi negeza revolution, pamberi nevese vari kutsigira revolution yedu yekwagezai, pasi nezvigalanda nemachaina azvo.